vanhu vekwa vari Marange vakatore mvura zuva resirira kuite kuba iri kuende kwaMandiambira. Zvadaro mapurisa aya vanoteere migero vosvikire mamwe madzimai atotora mvura ari kudiridza, vobva vaendese Nyaya kuna Mandiambira kwabva aende kuendese Nyaya yake kuna Ishe Ringai. Vodaidzwa kudare kwa Ringai, madzimai aya anoti hatiuyiyoba, hatitongwi ndiweba, tine komiti yedu. Ishe Ringai votiya komiti musweta paradzana namambo pana akambofanosiwa ndimambo kuti afane kutungamire bhuku ranjerere. Mambo wakati kudii? Mambo wakataura wani kuti nyaya dzemugero kana paine chinenge chashupa uyai kumusoro. Saka zvamakutaura zvakabvepi? Akaramba achirambira Ringai kusvikira aifudze kunze kuno. Ndo panozi nyorerwai masamoni aende. Tanyorerwe masamoni ekodaidza anhu aya, madzimai aya vese vakaramba kuuya. Takateera 3 times kusvikira ndo yakazomboripotswa ndikanzera Kambarami musi wauya kuti kumaeka kwashupa. Kuna anhu ari kuti hatitongwi ndimambo ba, zvamambo ngezvekumusoro. Isusu tine komiti yedu. Tikazi futi chimboteerai futi, takateera futi musi chitatu mapurisa takaendeko. Tikati madzimai muri kudiwa ndimambo, kana muine chekutaura munotaura pamberi pamambo. Zvamuri kuita izvi imwe yemhosva yamuri kutoparamura. Takafonera headman weNdumba tisati taenda pa. Headman weNdumba tiri kuende kudunhu kwenyu yeyu, saka taidawo mupurisa wekuti titeere anhu aya tiinaye. Headman wakatuma mupurisa, tikateere madzimai iwoya tiine mupurisa waheadman. Muri kudiwa kudara? Panenge pane honye iri kuvarumira kuti musaenda ba. Isusu tinopedza kunoku kumaeka kusvikira nanhasi vasina kuuya ba. Ava vachindouya vachidzoka i4 aripo ari musamoni. Imwe samoni yacho haisa ito, mamwe masamoni mairi madzimai anawo ikweyi. Nyaya iripo yekuti kuramba kwaari kuite kuuye kudare. Avo vakamangarawo nyaya yavo vari kubvei azvinoda kuti paitwe sei pane zvawakaita. Pakutore chakadini isusu irrigation tiri kwekugumisira kwekuti dambudziko retiinaro ngerekubirwa mvura. Kurima kwetiri kuita tiri kupuwawo maimbuzi ngehurumende kuti tiendese kudura renyika, but zviro zvedu zviri kutsva ngenzira yevanhu vari kumusoro kwekutanga. Asi kudirira kwetinoita tine majuti ekuti veku-A vanodirira musi wemandi, veku-B vachidirira musi wechipiri, vemu-C vachidirira musi wechitatu, isu todirira China kuenda kobata Friday. But tine dambudziko rekuti kwese kubhuroko kwedu hakuna chiri kubuda iko. Saka isusu tafamba kuuya kuno kanaka kake chirongwa kechitatu, ndizvo kake chitatu tinongobudisa mari yekufamba kuuya kuno tichifunga kuti pamwe tingabatsirikawo kuti tidini tione mvura iyo kuti tirime. Saka ndo dambudziko retinaro. Uyezve dai kwanga kuri kuti wakazokwanisa kudzokesa mari yedu yetiri kufambisa kuuya kuno tichingodzoka tichiti tinosangana nani
tigadzirirwe kuti zviro zvifambe zvakanaka anhu acho asikuya ndoda mari dzetafamba mari dzetafamba ndisingakanganisi dziri kusvika kuma 200 handisi kuziva izvoka takabvisa 60 ya 40 tiri kuita hitchhiking wari kungotsvage mari tiri kutsvaga mari breakdown yake kubreak 200 mune zvere zvemunotaura kuti ichi nechi nechi ione uzobuda pakutanga tiri kuti takabvisa $60 yesamu tikazouya kunoku tiri 4 tikabvisa $40 10 yekufambisa nekutsvagawo chikafu ndokuti $100 kozoya futi 40 futi toya futi imwe 40 futi na tokwira $40 munhu umwe kufamba kuya kuno wakazi ngapuwe $10 yake yekuti adyewo chikafu nekubhadharawo mafambiro anozoitawo kusvika kuno nekudzokera kumba. Ndaida kuzoti kumugero kune komiti here inorana mugero wacho. Komiti iriko. Anhu ari kutore mvura ibloku A nebloku B. Zarawa naNgonya. Komiti irana wese mugero wano kusvike kwenu. Aya atori mukomiti. Komiti iriko. Komiti iriko changamire. Chiri kutoitika ngechekuti vari mukomiti vajewo ndo Mwari wacho vari kutitorera mvura. Because yaani basi atakaita msawandakati komiti takaipa kuti amboripo ambomadzishe ambobata basa rekuti komiti yaitidza madzishe kuti hatitongine madzishe hatidi madzishe mukomiti tikasiya tataura paya kuti kushandidzana kwakanaka kunoti ishe ari responsible nevillage yake nemvura sondo iroro kana zuva iroro nevanhu vake nemvura yake vanopa mvura takasiya tapa mutemo kuti vazouya kuno tikasiya kuti huni dziya dzibviswe pakaiswa huni paya yabloka mvura saka takati mukomiti ndo mune vamwe vanhu vane upenzi so takazononga kudzokako sometimes tizoona kuti zvinhu zvakamira zvakadini asi dambudziko rinye roda attention yakakura agritex iri kuti kudini maringe nekubadistribution yemvura takazoti pane engineer vaida kuzouya asi kuti vakazouya here kuzogadzira nhau iyoyo kana kuti zvakamira zvakadini vada kuzosvikwa panzvimbo kuona dambudziko guru riripo namadzisha aripo inonzi Marange irrigation ndeya Marange saka kune vakutora kuita yavo nekuti vari mukomiti vochiti madzisha hatichadi asi irrigation iyoyo yakacherwa chinyamukukuza chiya vanhu vaibve kuno kochere mugodhiyo mugero pasina mubhadharoba amwe akakwara misana saka chikomborere kuti mvura iridze usanyime vamwe ba dambudziko kudhii kuno haisi kusvika ba asi mvura inonzi isvike saka takambotati nakanzela tiite review the constitution iriko kuti inoti kudini toigadzirisa kuti isute zviripo nhasi ndo maonero andakamboita nakanzela kambalame saka zvinoreva kuti panzvimbo apa paide kudzokwa kuunganidzwa madzishe nekomiti nakanzela. Yes. Asi ava wasi kuda baba mhosva yekuti wakatokomite ekesi yawakaita vari mukomiti wacho madzimai amakamangara ino ndo abvunzwa kuti munodei imimi pane zvawakaita kumangara kwenyu mukati munode $200
ndikakubvunzai kuti munoibreaka sei, mukazoti ano pane $40 pandanga ndasara ndine mubvunzo ndepekuti kana muri vanhu vatatu kubve pamandambira uya panapa $10 inopera here pamunhu, because hachizodi zvekuti titi munhu azoti iyi mari iyi. Uyezve anhu iwowawo kuita kwavanenge achiita kuti isu tatadza kutodiriza kuti zvirimwa zvedu kuri kupisa wikira chiroro rekuti ukatotadza kutodiriza chirimwa chakutofa. Saka toka titori nevanhu varimi vanonga tokuwara zvirimwa zvinonga zvatofa. Saka zvimwe zvinonga zvinodai zvichibvira zotibhadharawo zvirimwa zvedu because toka tasima vati 100 kg dzewiti wikira chikatotadza kutodiriza witi yachena yatofa. Saka zvinhu zvakatowanda chaizvo zvavanonga zvitotishashira zvirimwa zvedu. Saka muname inozokombanze kuzvirimwa zvedu zvinonga zvafa. Kana kuti pana anhu etakasunga achide mvura aya izvi tatoda kuema inputs zvakadini kuti amutombozi asi arikufidze kuno nganywe mainputs ekusvika asviki kuno atongwe kuno but dare manyu kuti rizodeprive munhu kuti nganywe mainputs dandamodzoka hekupa kuti makosti amataura mazotutsirani kuti ani zvirimwa zvedu ngazvikombanzire ndaingoti ndidodzoke pamakosti aya amakaonini pakufamba kwamakaita shangamire wati $200 asi pamusoro pezvo daizode kukombanze pezvirimwa zvedu zvakaoma ngechikonzero chekuvarirwa mvura. Iri mari izvozvo zvitakatokonda mapekoroni zvokuti munhu paro zvinokwanisa kubudisa vati 656 asi takabudisa vati 2 3 zvototi mumwe naumwe munhu unonga akwanisa kutoti 25 kg inobudisa vati 6 bags asi abudisa 2 bags yobudisa 1 bag nokuti zvazvisi kuzosvika. Saka zvaitobvira kutoti uyopuwo tozi bhaketi mari rewiki $10 inoita kuti uyu wakatsvirwa vari vanhu vangani 65 by 10 ndizvo zvinodaro kuti kwadzi hatisikurinzi nyamutaura inotirwa nayo neagritex ndo the best people vanogona kuasesa svirwa kwamakaita handizve sekutoona kwangu zvikenga zvautoguma zvayo kutoona kuti kutombo yakatomboite kunoko amambomyainga mvura yakutombouya kwamadai agritexsiwa tatitoiziya bai totoona kuti mandai nyaya yatombo pambodesoka tatombodiridzawo nyaya iri kwamama tateikobonzve muna mama wari kuti kuuya kwatomboite nyaya kwamama muvhuriyera makamboita itai maitifura ndifunga zvimwe ndo zvingatodiwa kuti mutounganidze madzishe munganidze kansera newekomiti yacho ende ende pamakosti amwataura hedhimini wanga wazotienda kuagrisex munenge mwakukuramba ii wari kuti kutsvirwa kwatakaita changamire taida kukombanzeti kwa 65 maportions kana kuti mandima dzakatsvirwa taide $10 pamunhu asi vanhu 65 wacho hawapozve imi mamunga wakombanzeti seribeni imi makamangara mindima ipanokukombanzetika bhozi muri 3 apa $10 $30 plus 200 which is 230 tikati awe wakatsvirwa pamwe unozotiravira kuti ndakaibvisa iniwa zikanotsvirwa kwangu ndo ndetwe nyaya yekupotipotora ndosipo kuti 65 saka taiti imi mukatoreve $10 sekuti ndimi makamangara makatsvirwa wacho tauya $30 regai ndivaziye vataura iti mufatsura ndonzira yechokwadi yomutemo crop assessment iri pana mudhomeni anopa mainputs ndi mudhomeni hapana patinganzvenga mudhomeni pakupiwa kwemainputs nasabhuku ndo bandiko rehurumende chataigona kuti taurei kuti nyaya ireruke kuenda kudepartment yeirrigation royal for assessment vakamboti vakakumbira mari kuti vauye kwamarange kuirrigation vazomboona mamwe matambudziko ariko asi kuti zvinhu zvida zvina kumira zvakanaka munyika vachimunzira
ndakambovaapproacha zvangu kuti vambokubatsirai tizone kufamba. Asi department reagritech ndo rinonokuita crop assessment. Mukaritora rikaenda pamunhu rinokutaura kuti potential yaida kuyield yaida kubuda apa ndeyakati, yazobuda nhasi ndeiyi. Ndo zvinopa kuti tive neumbo ndoufakazi watinotoda kuno kudare isusu uho tishande nawo toti ona imi maifanira kuwana 10 kg asi mazowana 2 kg. Nokuda kwauyu pane mutemo, pane zvaunotaura mutemo wezvirimwa kuti zvirimwa zvine mutemo wazvo, neconservation act yakuuya iyi ine mutemo wazvo futi. Nezvinobata izvo zvezvo vanokanganisa vamwe mukurima vanobatwa imhosva ya kuba mvura kuti mumwe asarima. Imhosva huru ngoti hausi kuwadza iwowe, uri kuwadza nemhuri yako iwowe. You see, pamwe ndo panoti uite school fees uendese mwana kuchipatara, ndipo ipapo ati tikaita assessment iyoyo, crop assessment neagritech inotibatsira to verify everything according to the board. Saka nekudaro tochiti nyaya yeassessment toise kuagritech mari yamataura imini $200 nemakosti. Nemakosti vanokuvera kuti dollar kusvika $2 plus $4 times 2 is $8 plus $2 echikafu ndo mari yekuti $10 pamunhu. Inoita mari iyoyo inotadza kuzvitsanangudza chete which is $200 and ndopenda pamusoro ndopenda ndiri kude kuti arume mukabashire zviri kutaurwa uku zvakanaka. $10 emamataure paarume atatu aya ndandiri kuti handiwo akamangara ba, saka kutomasiya $10 wawo kwakanaka ngekuti ngezvevillage. ya kunenge asvike pamakosti $200 ndo anoda kuzonyorerwa. imi mupurisa munyorerwa wozonyorese uchina arunyorero oinde konyorese stonini madetails achininodiwa panyorwa yosefo kana vanhu havacharuyi kumakuru kutotongwa kutoite nyaya wasiripo da tati anga aine chikumbiro chekuti anotaura kana munhu kana wasiri kuti mvura ikabe isu manje kare tiri kuti commit iyo yeirrigation yacho isena kudai yaichinjwa imboita nyuwana kuti mukomiti iri kumusoropo ndo iri totisungira isu player ndekuti ndisadiriza nekwamwandayambira madzishe akakomberedza anoende kogarwe nawo pasi nemunhu unotumwa ndimambo ochiende koongororwe maproblems ari mukomiti poiswe resolution yekuti tochidini munhu anotumwa ndimambo awe. Chimwezve ndaizokumbirawo dai zvaibvira kuti titokumbirawo kuti mapurisa anotitererawo mvura yacho ikokoko ekuno, nokuti atoroti nguva yambofamba mapurisa ekuno mari yenyu badziye kuzoti mapurisa auya achifamba ndamunyorero mungandokumbira ero kuti mupurisa ungagone nokubude koni Tichkach Mtv inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach Mtv, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach Mtv tinodzifambira. Dojibondora, tete.